rega tinzwe kuti baba Isabel vakakubatirai dzipi dzinopisa muchirongwa chanhasi Bhozhongora segment. Yes papa Isabel, yange yakadini ko weekend muri yeZimbabwe, munyika yeZimbabwe yakasunga munoziva kuti inenge iri weekend yekuti ati iwe wega ndiwe unosarodza ndinoita zvipi. Yes, tinota kuti chida kuti tinonzwa tsitsi nokuisa Mwari musiki padhuze kuti kune vapinda muweekend vachirwarirwa vanenge vafirwa zvakare zvagara zvine zvinongorwadza kuti zvinokubvisai mufaro, but kune vasina kusangana naizvozvo aiwa zvipinze iwewe pamafaro vanenge vachijamba vasi kana uchida kujamba masipa adarikani pachimuti chero uri kupa ikoko chimoni chakadirwa kwese kwese chakapararira asi dzandakapakata dzandakasangana nadzo rikiti boom mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva icho baba vafana vamudharanyati vari kuita basa mapurisa sii chiri kuitika. aiwa vakanzwa nyaya vanokasira kumhanya. Tinotenda takambotaura nyaya yekubudiriro yekuti zeta rapimbu budiriro aikanzwa nyaya idonoke but dambudziko manje dzavari kunyanya kusangana nadzo ndedzevakadzi vari kupinza zvikomba mumba pozoitika fracas. sii chaitika baba Isabel, musatenderere nezuro ndakadanwa pane imwe nzvimbo mukoba KB yemwe mukomana anodhiraivha makombi. Okay, achibva ati kumukadzi wake ndakumboenda kupanikwa ndiri kuenda nehaya aenda ikoko vanhu vaiziva kuti mukadzi uyu ane kagemu kaari kutamba murume akabuda ndobvapinza chikomba muteni zvikanzi makopetete zvikanzi ndiri kufungira kuti ndinodzoka kuti handidzoke because mafambiro acho akaoma kufamba kwemotokari plus usiku ka ndiri kufamba apo murume apadhuze pikirikiti akaimba chikuti anonzi ani muchinde wedu uyu ukuimba pinzirikiti vanichoga chokwadi zvamunoimba zvinobuda pinzirikiti murume apinda. Zimbabwe matauro vashandi botirebo vachida pasi vamwe chiri pamusoro vachida seka kusvikira murume ari wapasi but pakarowa pasi akabva adonhedza wallet ine chitupa chikomba ndochakatiza ndobva chadonhedza but chamurwa pinzirikiti nechi nemurume uyu ndobva azodzoka akuda akufona manje apa ari kunyeberwa nemukadzi kuti pamba pano pandogara ini ndiri single ava ndibaba vangu nyakubereka kwete murume. Zvakawanda tinazvo kumberi. Zimbabwe ndine nyaya yekumhondoro mubayira yechikoro chiriko. Chikoro china ticha vanomborwara, vakarwara vanogona kutora whistle kuenda kuground vonorefura vachishedzera kuti half free kick offside pena vari vega vombotsuka muklasi zvomboita zviri right. Kana zvakakwidza vana vechikoro vanokikiwa nokurohwa zvakaipa. Zvakazoitika musi weThursday Friday apa chikoro chakazara musango kusanganisira headmaster kumhanya kusvikira vachiyedzerwa mukadzi wavo kuti asvike pachikoro. Ndakwanisa kutaura nakansera, ndakwanisa kutaura nomumwe muSDC epachikoro. Zvakaoma. Ndine nyaya yekurushinga. Rushinga iri kupisa. Rushinga iri kubhebha moto. Yemukadzi akati kumurume ndiri kumboenda kuHarare kuhama. Iye ari pamashops. Akavharirwa mumba. Akavharirwa mushopu. Vakadzi atidzokororedzei. Kana pane charakakukanganisirai, kana pane zvatakakutadzirai madzimai, ngatigarewo pasi. Tiri kukumbira uregerero. Aiwa akumbira uregerero. Mudzimai ari kudza murume kuti ndiri kumboenda kupi? Kwakati murume harambi mai mwana horaiti. Iye murume ari pamashops ipo panotenga vanhu ipapo ane mushandi wepamashopsi mushopu ndo maari nemushandi wemushopu imoyo ndo pari kutobika ipapo apa chinzi ari kuHarare paka mwene vazviziva. Vanenge vachida kukubatai baba Isabel kuti vasvitse nyaya kuchimuti panhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro the whole nation on one session munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe rikandireva nekutaura ndichiti vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu. Namba iya ine chinyadziswa ine namba iyi aivhundutse kana kuvhundutsa. Namba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 0771
545 1 musaibipa, 2 musafona ni private number, 3 ifoni yebasa kana mune nyaya kungoti ndibosho ndikati hongu wakutotsudzura kwete kuti ndepi zvakamira sei. Aiwa kana une zvauri kufunga kuti uruda kwandiri tanga utora point nebepa wovondifonera ikapinda kana ndichishevedzera ndichizviziva wakutonyora. Inini andikwanisi kupindura mameseji ndinotaura nemakosi chikonzero tikaenda pamapesa emessage ifoni yevanhu mamwe mafoni anenge achirasika dzimwe dzenguva pane chimwe chinoda kuti ukabva nguva iyoyo tobva tabatsirana pakurarama nokuti ndepanyiro ndeyevanhu chimuti chiri pese pese. Aiwa tinotenda pabaisape vari kudzoka vachinyudza gejo. Ndiri kungokumbira kuti ungotora peni nepepa unenge uchingotora kanhamba maadresses ezvinhu zvatinenge tichitaura panapa ukazodaka kufona nokuti tinenge tichifamba nebhora hatina nguva kayekutambisa. Kuritani kokubhinga kumavian tondola bhinga inono bhinga inonaka. Papa Isabel aiwa timbodzokereka akubhinga angatimbodzokerera kubhinga taura ine director amaiwe. This time tikuenda nendege nini ZBC here director achekai tifuna kuenda kubhinga kale bhinga inono Andreas Muzampata. papa ukaona takuridza idzi kudenge idzi Right. dzenyasha idzi Yes. vari vemota isai macity belts Belts. vanepo vakagara kana padhuze nemuti batirirai. Yebo. Kana uri gweja batirire papiki iyoyo nokuti chiri kuuya pamusoro pe Andreas Muzampata. tirove Pakatsika-tsika. andiriya tirove Pakatsika-tsika. andiriya Simuzampata. iwewe andiriya Simuzampata. Tirove pakatsika-tsika. Hati. Simuzampata. Hati. Pakatsika-tsika. Hati. Simuzampata. Pakatsika-tsika. Reporting to the yakatanga pakuna mata Nicodemus. ukatevera niko pamoya mutswele Leviticus. zikazi kuniko kana zvawoma Simon ukapedzesera Peter. niko pakuteta Mother Mary. piorota pyo romansi paini fata pitani afana tu sipekeshera mtulai mambo Kia. jumanda wakachiwembe kebenekiaji sipiliti horobaiti denyoro shumuri pinifo wakachwep sipiliti horobaiti denyoro shira okero shira Rikiti vo. Chinoti kudiniko chamuruda kutanga nacho nhasi. icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndikupendira mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nose nyika ino. Nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe inyaya ndakataura mari mwezuro ndichishevedzera nekureva kuti izvo kude nyaya iri kuitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti kwaseke. Nyaya ndakataura inyaya yandakataura kuti yangiri mukati mekutaurwa nemadzisabhuku nevabereki vomumwe mukadzi mushure mekuti kune muprofita akaenda kumba kweimwe mhuri yakaroorwa achitofamba pamwe chete nemukadzi uyu pamwe chete nemuridzi womukadzi vakaenda kuna amai vemukadzi vachisvika vachitaura kuti izvo ndati ndigozokuzivisai kuti mimba ine mudzimai wangu kana kuti mwana wainaye ndewangu ndiwo muprofita. Iye muprofita wachiti zviro kwazvo ndinopupura kureva kuti ndizvo mhuri yeZimbabwe ndakakusiya pakuti izvo nyaya iyi yanga iri mudare ndikada kutaura namasabhuku vakamira vakati aiwa hatisi kutaura panguva inoyi tichazokupeka tichitapedza nyaya iyi asi vanotaura chito chipinda mudare imomo muprofita akashevedzera achiti iye dai mandipa mudzimai vangu ndigare naye. Inzwai Zimbabwe mashoko andazotambira ngeri mukati mekutaura nevabereki vemwanakadzi akatorwa akapiwa mimba pamwe chete nemwana nemuprofita ari mwana ane gore. Inzwai Zimbabwe ndazokwanisa kutaura zvakare nemukadzi wacho iyeye akapiwa mimba pamwe chete nemwana nemuprofita kuti chii chakamboitika pakutanga kuti imimi muri kunamata muri kuita cheupombo mukereke nemhaka yei. Zimbabwe baba pati inzwai mashoko achitaura nemukadzi. Ndazokwanisa zvakare vabereki vari mukati mekutaura kuti munhu uyu senemu yake pamwe chete nekwamambo zvimwe chete kunyange tikaenda kumadzimambo tiri kufungidzira kuti hapana kwatinoenda. Ndikakwanisa kutaura namambo inini ndikati vana vari kufungidzira kuti ivo kana mambo muri mutongi dzimweri dzenguva hamutongi hama. Mambo vakati izvo udza vabereki ivavo ngavasvike mudare mangu. Chikonzero ini ndiri mambo anotungamirira veukama anotungamirira vatorwa nekuti pandakagadzwa handina kugadza neukama hwangu ndichatungamirira vanhu vese vanga vari mukati memunda
vakabuda mumunda makuseni ano ndokubva vanopinda kwa mambo. Inzwai Zimbabwe, ndakwanisa kutaura namambo ndikataura nemukadzi uyu. Inzwai mashoko anobva kumukadzi uyu kuti chii chakaitika kuti usvika kuti azoita mwana nepamuviri paariko zvinozvo. Ari kuti kudiniko mudzimai uyu? Then oroshiviri bhinifo vakachwemba kiminikiyasha. Inzwa mukadzi anoshevedzera achiti mukoma bhosho tiri mukati mekunamata dambudziko rodanga riri mbereko ndobva taenda kuna madzibaba vanome muprofita wokunyengetera tikataka kunamata tiri ipapo bati tiri mukati mekunamata takaenda kumba kwemuprofita tashedzwa ikoko muprofita ndopakasvika kati ndoda kukuitirai mhiko pamwe chete nemunamato wekuti imimi pachenyu mukwanise kuita budzi anotora jira ndokuwaridza pasi awaridza pasi kudaro murume anga ine mukadzi wake murandakadzi achibva nzirara pajira apo murandakadzi ndokurara pajira arara pajira kudaro muprofita kwakupinda nemukadzi uyu kutaka kuita bonde murume aripo ipapo murume achinzitarisa kwamabvazuva namatai kusimbisa basa ratiri kuita panapa iri kuti imimi mbereko ibate muprofita ndokutaka kuita bonde nemukadzi uyu murume aripo ipapo achinamata akatarisa kwamabvazuva muprofita ndokubva ipapo ndokubva ati kumurume uyu chienda upedzese pandasiyira kumukadzi wako pamunamato wandaita uyu basa rabatwa apa mhiko dzandaita apa kutanga izvezvi muchaita mbereko. Nyaya iyi muri yeZimbabwe haiziye kutora makwai iri kubva mumurume memukadzi vapedza kudaro vachita dare iri mukadzi ipa akazodza veukama muprofita akaenda kumba kwevabereki vemukadzi akasvika achipupura kudaro mangwana achona vachibvaunganidza dare nemasabhuku. Asi inzwai muri yeZimbabwe vari kuita simba rekusimudza musoro apa iye hama dzemukadzi uyu mukuasha pachake ari kushevedzera kuti iye haiwa ndinotenda Mwari kana musi wachishadu ukasvika zvanenge daudzwa nedenga ndizvo izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita. Iye muridzi wemukadzi uyu ndiye ari kutodhiraivha rori yemuprofita wacho akatora mukadzi wake vakamutaura kuti uri kuona zviitika here izvi anoshevedzera kuti Mwari ndiye achanipa mhinduro. Muri kuti murume wekutorerwa mudzimai nemuprofita ari kutyaira rori yemuprofita ende mudzimai uyu paakaenda kumuprofita vachida akakubatsirwa nyaya yembereko muprofita akaganga nemudzimai murume wacho aripo iye achinamata akatarisa kumabvazuva muprofita achiganga apa kusvika anzi chimira munamato chienda unoita nemudzimai wako zvandanga ndichiita apa izvi munamato wapasa ndo pakaita mwana wokutanga iyi nhumbu iyi yatova imwe iyi. Saka izvezvi vachibva padare nezuro panoitaura paipa muprofita uyu akatozitora mukadzi uyu mukadzi uyu atori kumba kwemuprofita atizira here kana kuti muprofita akatorora mukadzi akati muprofita hama dzemukadzi ndo dzichiunza nyaya dzichiti muprofita chisi hatimuzivi asi izvo ndakugara nemwana wedu but tsika yakadaro inoita here kakuti kwatiri siso vabereki vemwana tikaramba takanyarara tichiti abva uko aendape inotipa chiraramo chipi. Saka kune mumwe zvakare azoti iye pedzai naiyoyo ndigokupaiwo yangu pamusoro pemuprofita yeye saka izvezvi kusani kunoko vabereki vemwana uyu vari kwamambo asi ndichaura namambo vanoti ivo muprofita ari kuti vanhu ava ndo vakatorikwesta kuti tiitirei zvinhu zvichiite mbereko. So soti kune munamato wakadaro here mambo wokunzi unorikwestwa kunzi muprofita ita bonde nemukadzi wangu tikwanise kuita mbereko. Hamene kune vanomamata iriko here minamato yakadaro pachikristu pakaipa iseke hama dzemurume ndo dzaunza nyaya. Hama dzemukadzi vane mwana akaitwa izvi vane mwana wacho akatopiwa mimba nepamuviri ndo vari kutozama kuti mukwasha uya tikubatsire mukwasha ari kutodikana chishanu chasvika pachadonha ngirozi ndichaudzwa mhinduro 10 minutes past 10 lekezani kative mafara yanitevera familia yedziko raZimbabwe. Mubatsira seiko kubudikidza kane ichi chekwaseke munoita seiko right hama dzemudzimai ndo dziri kutaura kakuti ndo zvakaitika iye murume wacho hapana zvari kutaura asumbosimudza kamusoro akatopindwa nechitendero akatopindwa nechechi panoitwa seiko pakadaro 0713938538 ko nai akomana munamato hanzi kwedi munamato kudiniko akoma imi uyo murume ngasvinure wabaisabheo nai akomana munamato kudiniko akoma imi uyo murume ngasvinure kutaura kokuti asitoziva kuti ndodaira chiti kudii ndianikoyo hana kunyora zita murume
Akaita sei? Murume akaita sei? Amaiwe, murume uyo akadyiswa naprofeti anoda kurutsiswa. Pane kudyiswa kuripo ere baba Isapi apa? Amina ngokepi. Asari kwere murume anoitwa izvozvo. Zvokuti ani zvakaitwa zvinoratidzwa but zvii 0713938538. Uyu murume uyu achiri kushanda kwomuprofita achiri kutyaira. Achiri kutyaira. Izvozvo kutaura kuno. Yanga uri gara paside pemuprofita. Unyoro huno. Unyoro huno. Apo mudzimai ari kumuprofita. Akumuprofita. Mati kudini ko Zimbabwe, murume uyo mati akadyiswa nemuprofita akashandisirwa mbiya. Ameno. Papa Isapi, pane chimwe chiri kupisira chamakabatira kaZimbabwe, kana chiripo tindimurani tibve. Icho kwa dembo ya Zimbabwe wamukaseiko na both wedhalai. Paka. Zimbabwe. Mapindira papi? Ndapindira pamangura. Right. Mangura nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe inorwadza. Rega ndingorova tunge kusona kwechembere. Nyaya iripo ndikuti kune murandakadzi muri yeZimbabwe akaroorwa nemurume wake. Vachibva vaenda kumba nenzira yekutezisana. Aroorwa ndobva aenda pamba urogara. Angatori nepamuviri. Ndobva aita pamuviri. Aita pamuviri kudaro murume akabva atora mari yake nembudzi dzake ndobva anoita masungiro. Chivanhu chedu chekuti kana muchinge munhu aende pamuviri pekutanga anoenda kunosungirwa but kunosungirwa unenge uchidzorerwa kumba kwevabereki vako. Ndobva aenda kunosungirwa. Aenda kunosungirwa ndokubva aita mwana wake anove mwanakomana wakabatsirwa ndobva agara naye. Asi chakaitika ndechekuti nguva inoratidza kuti mwakadzi uyu kana achingapona anofanira kudzorirwa kumba kwaakaroorwa achidzorerwa ikoko chikonzero kana achinge apona nguva yekupona inenge yadarika. Akaramba aine nguva yakareba aine mukadzi uyu ari kumba kwawo. Vakati ngachiendesa mudzimai kumba kwake ndobva vatakura mukadzi uyu vana tete nevazukuru ndokuendesa kumba kwachona. Vachinosvika kumba zvikanzi nemurume ndiana kuti uyai panapa maifanira kumira ndini chofanira kuti ndizokushevedzai. Vaye vakati aiwazve munhu ane nguva yaanotora mwana iyi imhuri yenyu aichisiri mhuri yedu kubva kwemukadzi nemwana ndosaka taura naye zvikanzi dzokerai naye ndichazokushevedzai. Vakati hazviiti atidaro ndikubva wasiya mwana kadzi paakasiyiwa panga aine mwana wake. Zimbabwe inzwai zvakatanga kuitika ndezvekuti muroora anga achiri kugwamba mumba mevabereki vemurume aiti akabata mapoto ainzi siya poto yangu akada kubika sadza akabika kunyange vasipo ainzi akuti bika ndiani unofanira kunzwa simba rirobva kwandiri. Akatsvaira vamwene kana vatete vanoteera kumashure achizotsvaira zvakare vachiti hapana unotsvaira zvakanaka. Murume anga akutora hembe dzake achipa mai vake kana hanzvadzi dzake kana kutsvaga munhu waanopa mari kuti ndiwachire ati mukadzi aripo. So mukadzi akatoguma kuti atoguma chikafu aipiwa but akatoguma akusezha chikafu achiti pamba pandinorambidzwa kuwasha pandinorambidzwa kubika kana kusuka ndozopiwa chikafu ndoita senge ndiri kuchengetwa apo haachadyi apo ari kuyamwisa. Mukadzi akasvika iyepo kuti iko zvinozvi atambura atosika nenzara akaudza veukama zvazi kuti vabereki vanenge vachiti aiwa idambudziko rinoitika ikoko tichazwaona vari komu kusvikira mukadzi aonekwa akafa. But pakaenda kunotorwa postmortem akanzi BP yake ndio yanga shuta yakanga akitokwira zvachose ndio yakonzeresa ndobva anofira ari pamba mashoko nezvese zvaiitika mwana uyu aitaura nevabereki vake achiudza hama dzake vachibva vatakura shoko vakananga kuno kuti kuno kumwana wenyu afa zvikanzi zvamuuraya munozviziva wani amungazotiudzi shoko rekuti nhasi afa amuna kutitumira shoko rekuti maiti akawasha maiti haana kuchenesa akabata poto maitsokorodza akatsvaira mati haikwanise amuna mbotitumira mashoko ame makutitumira shoko rekuti afa nhasi imi muchiziva chakakonzeresa tizivisei chakakonzeresa kana kuchipatara kwamakaenda kwamunozoti mwana wedu akarwara zvakati zvikanzi ndio nyaya iripo vachibva nyerera mwana ari kumochari kudaro vabereki vemukadzi vakazotora munhu vakaenda naye ndobva vaenda ikoko zvikanzi tinotenda kufa inguva yaMwari kana mune zvamakagona kuita makagona kushungurudza asi kuzotora mweya waMwari hamukwanisi kuutora chikonzero mweya womunhu kwayakafa hamukuzivi chenyu kushungurudza asi kuutora hamuzirimi. Kana muchifungidzira kuti mune zvamakaita zvinokonzera kuti mwana uyu afe nezita raJesu tinoti asi zvamakaita shamakagona kushungurudza asi kutora mweya waMwari akazotora ndiwo Mwari vatoona kuti mweya uyu une ari kuwashungurudza. Hanze tinotora mwana wedu kumochari ndobva vaenda kunotora vanotora mwana kumochari ndobva vaviga mwana chivanhu chinonzi kuseni. Kana muchinge manoviga mwana munhu munozoenda ikoko vabereki vemwana vakati no uku hakuchisiri kwenyuku wangu kunyange taviga pamusha wenyu pano but kwatakuenda kune mwana uku takumbonotaurawo isusu nemwana wedu amuendi kumakuva mukadzi iwe murume izvezvi nhasi kana mangwana unogona kutora mumwe asi zvatiri kutaura ndezvekuti utori naye kudhara because pawaishungurudza mwana wedu uyu unaye kufadza. Saka isusu weni wataviga uyu
nekwatamuisa uku anogona kuti achikaranga ikoko tisu regai isusu tisu tichienda kugware mwana wedu tichiona kuti kuri sei chinotaura nemwana wedu vachitaura nekushedza nezita remwana wavo. Apo mwana uyu akasiya mwana muchechi. Akura sei mwana akasiya? Mwana akasita kwanisa 2 months. Maiwe Atosara mwana zvikanzi mwana isu tinotedzera mutemo kana mati mutipe isusu tinogona kutoshandisa mari yedu. Dzimwe dzenguva pamwe machishungurudza mwana wedu muchifunga kuti mwana wedu akaita chifambi. Kana akaita chifambi haisi nyaya, achasara mupamberi chikonzero kabva mudumbu remwana wedu. Kana muchiti ndewanyu muchimuda tinokutenderai, mukati tibatsirane kumuchengeta semwana mudiki tinokubatsirai, asi zvamakaita munozviziva chataramba kuenda kugwari mwana wedu nemi. Ndokubva vaenda nemumwe wavakaenda naye, vaenda naye ikoko vachibva vadzoka. Vachidzoka ikoko akauya achidarika nemuguyadhi yepamusha munhu wavakaenda naye. Iwo vabereki vemwana uyu vakadzoka vakamira kunze kwemusha. Vane mabhegi anga ari mukati vaita zvekuti pindai mumba makati mutipe bhegi, pindai mumba makati nasiya chakati. Kutori nezvimwe zvakasara nenyaya yekuti vakati havachakwanisi kupinda muyadhi vachibva vatorwa pasi. Havana kudzokera. Vakazoita zvokufonirwa kunzi tingaite nyaradzo rini, vaiti zvamaronga zvese tinozvida. Musi wamunenge mataura tobva tauya ikoko. Mukoma KB musi wachipiri last week nemhuri yeZimbabwe ndo pakaitika zvinhu izvi. Vanhu vepamba vese vakatiza hapasi kugara vanhu. Kwanza hapasi kugara vanhu pamba. Kungopinda muyandi kudai so dhuma nemukadzi wemuroora mufi wese aigara ipapo kubva kuvana primary nekuchikoro hapana kugara muyadhi. Vese vari kutiza pamba. Kwakuchienda kwaSabhuku. Sabhuku akati vanhu ava avazive muno, avazive muvhileji mangu 1 2 mambo wavo hasi wemuno, vanobva kuGuruve. Saka imimi mungatoenda kuGuruve mondotsvaga kuti kwamakaroora ndekupi kana muchida kutaura nawo. Asi pamunongosvika kutaura nawo hatizivi mashoko amuri kutaura nawo ndeapi, nokuti wavo akafa ende ivo vachiri kuchema. Saka taura kuno kwatiri kuita, ndiri kukumbira vagari vekumhangura vari kuziva vanhu vane mhuri dzakagovana muhama, kusanganisira imwe hama yakaramba ichiti nditori nevamwe vanhu vandiri kuchengeta pano, ko zvikatanga kuitika pano neniwo ndozoenda kupi? Muri kuti vanhu vaigara pamusha apa vese vakatama, kubva kuvana nemukadzi nababa nevana nevazukuru, vamwe vanga asiyiwa nevanasikana vese vakabva pamba. Hapana asiri kuona mufi wemukadzi muroora uyu. Mushakabvu ari kuwanikwa nguwai, kunyange masikati dhuma kungopinda mba kwanzi dhuma live. Dzimwe dzenguva anotoonekwa akabata mwana wake kachichikaya. Asi zvakaitika nevabereki vachienda kumakuva, vakudzoka kumakuva, hama dzemwana uyu hadzina kudzoka dzichipinda muyadhi. Vakasvika vachitenderera nekunze, vakwa vachitotorerwa mabhegi. Vazukuru tipewo mabhegi, tipewo zvakati zviri mumbomo, but vanhu havana kuziva kuti vari kuzviitira chii. Asi vaenda ndo zvakuitika. Vari kurohwa kana kuti kungotya nokusangana nemufi? Hapana akarohwa mukoma KB, vese uri kungosangana naye kungoti anogona kungomira mberi kwako somwe. Imi muchiziva kuti ndiwo takaviga kusora zuro. Unzi kana mwana ari kuchema akabatwa, kana kuti muona akabata mwana, imi muri kuziva kuti munhu akafa, ende mwana wakabata muri kutoziva kuti ana nhengi izvezvi ndiari kumuchengeta, uyu akafa mutomuona. Kana kuti muchifamba mapayati pozo dhuma naye. Mwana akasara ari kupi? Mwana akasara ari kuhanzvadzi yemurume ananga nemukadzi uyu. Sisi vaigara pamba apa here? Havanga sikagari pamba apa. Okay. Aiwa vatori nemusha wavo but vari musame village. Asi pamba apa hapasi kugara munhu. Pamba hapasi kugara munhu. 0713938538 0713938538 pamwe chete ne0789600748 0789600748. Machinzwa kachekumhangura icho munoti kudini konacho? Hanzi hama ngadziende kunoripota. Muprofita akambunyikidza mudzimai uyu. Zimbabwe munoti kudiniko? Baba Isabel, hanzi hama ngadzitange kadzafamba nemurume uyu arutsiswe. Handitika nokuti kana vakaenda kunoripota kumapurisa anogona kuzviramba kuti hazvina kuitika. Pana pane nyaya umorisenda message achiti nyaya iyi inofana kuongororwa kwese. Aifanda kutanga kuchema nokurwadziwa kune zviri kuitika izvi muridzi wemukadzi. Saka muridzi wemurume uyu ari kudhiraivha mota yemuprofita atizivi pamwe wane rimwe chete nemuprofita wavari kushandisa mukadzi. Kana Baba Isabel, murume uyu ari kutaura mashoko ekuti kudii kana hama dzake dzikataura naye? Ari kutaura iye kuti
kana hama dzake dzikataura naye iye pachaka rushedzera kuti ini ndinomirira Mwari mutumwa kana auya ndipo parichasiya sukuita. Baba Isabel, hama yako yoenda kumuprofita ichida kubatsirwa, muprofita osangana nomudzimai wako iwe wakatasa kumabvazura uchindinamata uri ipapo namata uri ipapo opedza muprofita obva kuti iwewe enda unopedzisa zvandatanga apa mukuitira kusimbisa munamato. Baba Isabel, muri kutaura kuti kudii kweme saka kuti muprofita nemuridzi wemukadzi avazivane murume uyu pane zvaakaitwa ndirika rakati mupindaka muchitoro chikumbiro chokuti pamasowe ese tise maCCTV. Yes baba, munoziva takambotaura nyaya yekumasvingo kunonzi kwaZimoto yemukadzi zvakare akaenda kumasowe achinamata paine musondosi nemurume nemukadzi wake, muprofita achibva ati kumusondosi nemurume womukadzi uyu endai munonamata uko, akasara akabata futi chi mukadzi wemunhu akasara akabatwa futi. Ndiri kutopiwa update iko zvinozvi muprofita uya akapiwa 20 years okwaZimoto. Ndiri kubva kutaura nababa vemukadzi ye izvezvi kuti akapiwa 20 years. So kumachechi kwese CCTV, kumba CCTV, kukambani CCTV. 27 minutes past 10 tsudzurai Baba Isabel. Chokwadi muri yeZimbabwe nderimondere mukati mekupapedza dziri kuitika matima nawo senyika ino vanenge vakachibata makatendera kuchibata chikonzero chinoriponesewo rinoyeresa paka epwethi epatoli paki apo vakabada chibuti mukobakebondu rega ndichitaure panonzi pajacha chakamira seko chekujacha Zimbabwe muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekuri vane kureketa ndiri mukati mekuri wepukageta wamukaseko buselo simozi bosirikirosi chimuti kwanzi ndakasiwa sutu izvezvi ndakachibata ndiri kumhanya nacho kwanza ndichisine kuti kwanzi ndinofembera ndiri muprofita zvinenge zvakapfeka nyemba ndozvandifuka ndikapfeka handizi kuti yakapfeka zvipi right mukoma KB zvakaitika paEpworth munzvimbo inonzi Epworth kunonzi kwajacha right kusora kwaZulu kwakauya imbwa mukoma kebhodo isiri yepamba pandiri kuda kutaura yakaruma kana kuti yakabata gumbo remunhu kubva mubvi kusvika mutsoka ndokusvika pamba peumwe murume anova business mukati menzvimbo ndokubva yakanda gumbo remunhu Daniel will be for wakachiwima yasvika chibveka nekudaro yakanda muri yeZimbabwe zvakavhundutsa murume wepamba apa kuti chitiko chabva kupi zvadaro mukoma kebhodo vakavashedza mapurisa ndokuuya kutaura kune kwatiri kuita mapurisa vakatora gombo iri but gombo rakutarisika mukoma kepi rinotoratidza kuti izvo marinogumira rakatsva nemoto kuita sezvinonzi munhu akafa ange achipiswa wenyoroshe wakachiwemba pulo mani selector mati chii chakaitika kuEpworth nzvimbo inonzi Jacha kwakaita imbwa yakatakura gombo ikaenda nayo pamba pemumwe munhu yasvika pamba pachibvekanda ipapo muridzi yachibvaona gombo iri rakagurwa kubva matinoti mubvi kusvika mutsoka ndo pisi iripo ndokubva yasvika chikanda ipapo muridzi wepamba achiona gombo iri ndokubva aenda kumapurisa achibva aine motokari yavo ndokutora gombo vachisa musaka vatora gombo kudara vachiriongorora ndokuona kuti gombo iri pacharo rinotoratidza kuti ranga richipiswa nokuti kumacheto kwaro rakatsva nemoto rinotoratidza kuti ranga riri mumoto kuita sezvinonzi dzimwe dzenguva munhu anga achipiswa imwe nzvimbo yese yakatsva kukasara gombo rinova ndo rakazonyukurwa mumoto nembwa ikauya kanda pamba pemunhu Danielrosh. Imbwa iyi haisiye pamba avaizive murume uyu anoitei muupenyu munhu andi businessman yes achibvunzwa nemapurisa hatombozive nezvichiitika akatongoona imbwa yakanda that's why akaenda kumapurisa nokuti dai toziva nezvazvo angadai dzimwe dzenguva asinatora nezvazvo nokuti akatovhundukawo kuti chii chaitika panapa hapana munhu akakwara panapa hapana akafa ende muno masati amuzwe nezvemunhu iyeye ko gombo rabva kupi ndiri mukati mekubvunza futi so far hatisati taane ripoti yekuti mukati menzvimbo iyi mune munhu akashayikwa saka gombo rakabva kupi gombo nderani sei rakazoenda kunosiyiwa pamba apa chakurudzira ndisina kukwanisa kuita tiye kuti izvo rinooneka sei kuti gombo ndere chikadzi kana kuti gombo ndere chirume 0713938538 sei imbwa yakazoenda negumbo pamba apa gumbo nderani rakabva kupi 27 minutes to 12 ndo pafika nthawe pari manje Papa Isabel pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira ka muroora wokumangura okay vakabatsira muroora womumangura dzinoti 0772 143
143 0772 143 143 ndidzo namba zacho. Right, rekati mbonzwa kuti vateereri vanoti kudini 0713938538 0713938538 kana 0789600748 motiregerawo kandi ndiri kuona kunge network yacho iri kunetsa. Edzaika kundibata panhare dzinoti 0712517273 0712517273 0712517273 handitika network yacho inenge iri kunetsa. Edzaika kubata pa personal number pumukupinda kapa chirongwa tinzwe kuti munotibatsira sei kuburikidza kane chirongwa chedu chanhasi 0712517273 0712517273. Yes, izvinenge zvaita. Hello pa National FM. Hello, boss, wakadini. Pari kuita feedback kani 0712517273 0712517273. Hello pa National FM. Halo akomana, zviri kudidi apo? Zviri kufamba here? Zviri kufamba bhonzo, zvakamira seko apo naye yuyu anozviti gozhongora uyu. Isi tiri bhoku risei kwamuri? Aiwa kwandiri kunopisa baba, ndiri parunda apo baba, ndakagara mumotikari pangu apa. Akomana nemi nyaya dzemunozombotipa dzimwe dzacho, nai ndiri padhuze nengundu. Muchazwa kuti ndadzingwa basa ndafamba kwena kudzifambira nyaya dzacho dzepangundu dzimwe dzamunombotipa. Shoko randinogona kukuudzai baba ndire kuti mukadzingirwa chimuti kutomuudza bhosi wenyu kuti chandakabata chimuti munobva mapuromotwa. Yenyera zviri bhirivo wakachiwamba Dominikian. Tiri kutaura nani? Muri kutaura naBaba Lovejoy apo paExodus apo. Tibatsirei tinzwe Baba Lovejoy. Wakomanaga vanhu kana vasikatadi vanhu ngavasiyane nevanayo vanhu. Pane kubva vauraya izvi zvitarise mone yangozi mumusha kai. Yangozi mumusha iyi. Vanhu kana vasikatadi vanhu ngavasiye vanhu vaendesawo zvakanaka kumba. Rudo kubva vashungurudza mweya waMwari kudaro. ingoni tanga tiche wapedza kushungurudza vachagarike pamba pacho. Mahwani pari kubvira. Aiwa pari kubvira regai pabvire ngawanyatsobvira dai wakadai muye muroora ngaatere kana kwakaendwa wacho kune hama toogara togara musango kana kugomo. Ingomutsai vaviri vatatu. Aiwa ndinoda kumutsa sekuru gudo varimo 155 panext door pangu apa. Nakomana wese anoshanda kuExodus and Company. Ndisikazokanganira mai vangu kwaMutaroko kumakomoyo. Ndiri kushandira mai mufere zvakanaka ikokoko. Asi muri kugadzira mugwagwa. Tiri kugadzira mugwagwa wakomana, ndaane nguva every day ndinokuteerera wakomana Monday to Friday. Tinotenda nekutsigira. Ipo papo. Ndapara papinda foni ndinofona every day but vanhu vachona ndinotangirwa namai Inosta. Papa zvandani chikumbira ka tanzwa ndimi marova ko pfuti yacho mbotisipai pfuti tinzwe. Baba ka igave pfuti rudzii. Akakavhorovhora. Kavhorovhora. Tinotenda vaita basa. Hanzi vari kupi? Ngundu. Vari kugadzira mugwagwa. Kwai munogona kundidzingisa basa. Harare Beit Bridge. Yes. Chakabatwa chemoti 0713938538 paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Halo mkoma Bosho, mkoma nyembara ngoma Bosho mamukase. Tamuka kana mamuka osei? Moshe Langton Chingoma. Langton Chingoma kuri seko ko Glendale. Ako Glendale kwakanaka singata mene kuri seko kuguta. Aiwa kuguta kwakanaka uko. Nyaiga ndikuona nge haisi kuti mbuya itori nganga ira mprofita chacha ere. Profita. Tukuchiti mprofita. Bosi kana ndikuona ngesekunge mume anogona akashandisira mushonga bosi asi bosi pane mushonga yekuti anogona akashandisira kuti iye asatadze kuona zvinenge zvichiitika bosi anoona kuti nyaya dzacho iye asikana kutombozimudza musoro pane kuti iye ndiye afananga achitora matano. Saka panoitwa seiko pakadaro? Zvapanotoda ndekuti murume ndiye anofanira kutorwa nehama dzake kuti akwanise kutobatsirwa bosi panototi nezvakatoitirwa murume kuti akashandisirwa mushonga. Anogona akashandisirwa mushonga. Hai. Ukoma kanyemba
pandadambo nkoma bosho aripo ani ngoma bosho sorry zvangu ndadambo kudzorai kumashuro kwanditi pane nyaya makambotara mimi murume emukadzi wokuzogara nemurume wake 3 years asingazoti murume wake akatosiya afa kuno kuZimbabwe akatoita mwana chichi muchiri kuziva nyaya iwe ndichiri kuiziva bhozi mukadzi haana kuzoziva kuti murume wakugara naye 3 years changa chitori chipoko anditi azodzoka kuno kuZimbabwe apinda mushopu akabata mwana mukadzi asara nemabhegi panzi ada kubuda mushopu memwe paakazongotanga murume paakazongotasana nevanhu vanozivana naye akabhanyangarika nditi handi mwana akazosara akamira ari ega ichokwadi tatatozombobvunzawo nyaya inogara ininesa kuti mwana iwe akazoonawo kuti mwana here kana kuti changa chiri chipoko bhozi hapana munhu akafa anoita nhumbu nemunhu mupenyu mwana uyu akatozoenda kuvabereki kuhama sisi wemunhu iyeye vaitomuziva ende amai vemwana ndo vakazoda kutaka kuramba kutaura nini because hama yacho takaiunza pano pamhepo ikatotaura pano pamhepo amai vemwana vakatanga kuti izvozvo saka uri kuenderei uchitaura nyaya idzodzo kana uchitaura nyaya idzodzo neni uchatyidzani ndo pakaramba kuzotanga kuti kutaura mwana uyu akuti asinga kuwanda but vana tete vachona anotovaziva hanzvadzi dzemunhu uyu saka mwana iwe mwana mwana chaichai munhu chaichai atoriko izvi chaichai akatoitwa nemunhu akafa ariko izvezvi mwana iyi alright maita basa hello paNational FM. Hello. Mamuka sei? Tamuka sei? Tamuka. Ukona kuti hama idzo dzikutoregerera hama yadzeneka idzo dzemurume. Murume asina mauka mukuzvionawo. Kuti asina mau here? Aiwa asina mau nekuti azvitori munhu akakwana tarisai kumabhaziwa vanhu vachiita basa ravo wakangotarisa chite kumabhaziwa pamakuseni. Akadi kunzasai kumadokero kuti aone zvikuitika zodiwe vasadaro maprofita aya mati kuti haana kuzoonera zvanga zvichiitika kandopakunzasai ari mumbiya murume uye pamwe chechi ndidzo dzimwe dzese dzinonzi vanoita zvese nemushonga ichichichi ngoma asi raiti murume uyu saka panofanira kuitwa seiko apa hama idzi ngadzizotora hama yadzeneka dzieni naye kumaprofita mamwewo akasinura vana chiremba simba kana kung'anga kwana sekuruka nengo ngavaenderai kuvanhu vakabengenuka murume ari usiswe kuti akamedzeswa here uyu apa ndimukona kuti hama dzake ari kutodzovenga asi kudzida ari kuda hama dzake iye ari kutoda kuti zvakaitika pamukadzi wake ana zori right saka iye ari kuti mwana wemwana wake pakaipa maiwe pakaipa kuti chokwadi ngapamiwe sezimbabwe tikaregerera nyika nyenda kumawere taurai zvenyu ndabatikana ndikunyeperai saka hama nehama yadzo kutanga nhasi ngavatoona zvekuita apo mudzimai aenda kumuprofita mudzimai akutoona ikoko kumabhazi wako kamunakira kako mukuti achadzoka here kuna baba vakasinzira baba yamainosa baba imuwese Peter Zulu wedu ndakafara kuona Aleki Gweja paweekend apa paita mumwe paronhare hallo paNational FM. Ngoma kedi murize. Mushe zviri kufamba here? Mushe ndiyati ndoni mpwanya baba Simba pakuwadzana. Baba Simba pariseko pakuwadzana. Pakuwadzana makeke variseko mukoma bosho. Yes mukoma wangu zviri sei? Awa handiri nani ndikakubata icho chemuprofita wokushandisira mushonga murume urara nomukadzi. Wokudema uyo? Wokudema uyo chikuitika mukoma uyo hazi muprofita ing'anga. Hakuna mweya waMwari unodzingaimidza munhu kudaro rakavhaseva ari kuita mukadzi wakachitwa isese. Chero ikaita n'anga zviriko here kunana zidhando kuti unotenderwa kutora mukadzi wemunhu uchiita bonde naye uchinzi uri kurapa murume aripo? Hakuna zvakadaro uye adatosungwa polisi ndaitopinda bhizi totsvaga munhu abatwe nekuti zvaakaita akatokanganisa itori mhosva ende akashandisa mushonga. Hama dzinofanira kunoripota. Hama dzemurume uyo ngadzimutore murume dzifambe naye dzonzwa kuti murume akaitwa sei kana vanzwa zvavanenge vanhu asi murume uyo muprofita afana kusungwa futi afana kupinda mukati. Bhozi akatokanganisa mhosva ane mushonga wakashandisira munhu dzenenge vana nemukadzi wemunhu iye murume acho aripo akati obata chibharo saka imhosva dzakawanda dzakamutsitsirira mhosva dzake dzakawanda mhosva dzakawandisa mhosva dzacho mukoma kedi pakaipa paita munango hallo paNational FM. Hallo
Kanyemba Bundu na Bozhongora. zviri kufamba here? Zviri kufamba zvakanakisa pakati niko Pambare Studios. Pambare Studios pari kufara, muri sekwa muri ikoko? Kwandiri kuri nani ndiri paEpatoni Park nditori pachimunda. Tiri kutaura nani? Amuri kutaura naye anonzi Stanford Mugari. Tibatsirei tinzwe pane dzatsudzurwa naBozhongora. Pane chekutanga cheuyo murume uyo nemuprofita uyoyo. Ehe. Uyo muprofita haazi munhu waMwari ndo chokutanga. Hakuna njirozi dzaMwari dzinoti detsere munhu. Chadzibata mukadzi wake Chibharo yaaripo. Ehe. Hama dzomurume dzofanira kumutora dzombofamba naye nekuti zita rake anenge akaiswa mumbire nemuprofita uyo achitoshandiswa. Konyaya yekuti muprofita akashina nemudzimai wake iye aripo yoitwa sei? Inoda kuti iye atange hama dzake dzafamba naye amupembenuka nekuti chero vakaenda kudare ripi iye muridzi wenyaya anenge achita achiramba kuti muprofita ari right. Okay. Achinge apembenutswa anenge akuziva manje kuti aiwa zvandakaitirwa zvakashata. Okay. Muprofita anofanira kusungwa kuti muZimbabwe